zani tiri muchirongwa imomo. Nguva zhinji tinobata zvinhu zvinobata upenyu hwedu kana kuti zviri kuitika mukati menyika yedu. Tinoziva kuti Zimbabwe inyika yakaropafadzwa, ine zvicherwa zvakawanda, asi mukati mezvicherwa imomomo mune zvimwe zvakatinakira, kogoita zvimwe zvinenge zvinogozha. Chirega ndirege kutaura zvakawanda, muchazvinzwa patinokurukura. Nhasi tiri kuuya kwamuri tiri mumasaisai yamungati vechidiki kana kuti vanotaura mumwe mutauro live. Tinokutendai toziva kuti kumativi mana ese enyika makutandadzana nesu. Regai ndipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu vatipa ichochi chikuva chekuti tigone kukurukura. Toda kutenda vezela vakabatana neOxford nevamwe hama dzavo neshamwari dzamuri kuona pachivhitivhiti kuti vakabatana zvikuru kuti vaunze chirongwa ichochi. Regai nditore nguva ino yokupa vadare vedu nyanzvi dzatiinadzo nhasi kuti vazvisume kwatiri kuti ivo vanobata sei. Ndikutanga nababa vari kunze. Sunungukai kundiudza kuti mabva kupi, munobata sei? Sumudzai chishevedzero chenyu. Tokutendai MAI CHISAMBA. Ini ndinonzi Mr. Rickson Sibanda. Ndiri Chief Executive Officer weZimbabwe Artisanal and Small Scale Miners Council. Ndiri zvakare mucheri kuMashonaland West Province. Titendawo nezela vatiti tiuye pano nhasi. Tinokutendai chaizvo, ticharamba tichingodzoka kwamuri senyanzvi dzedu. Ndouya pamuri muroora. Isai chishevedze. Ini ndinonzi Sipatiswe Chuma. Ndinonzi Mai Kasiyano. Ndiri maina ndinochera ndiri kuShamva. Ndinotenda nechirongwa chino, tichitenda vezela vatiitira zvakanaka kuti tiuye pamhepo tibudisewo nhuna dzedu zvinotinetsa mukuchera kwatinoita. Tinokutendai nekunge muri pano, ende zvinofadza kuonawo munhukadzi achikwikwidzana nevanhurume kuti muri mubasa iroriri. Ndouya kwauri mukwasho wechidiki. Ndinokutenda chose MAI CHISAMBA. Zita rangu ndinoitwa Joshua Machinga. Ndinobata ndiri kuZimbabwe Environmental Law Association. Ndichipa kutenda kukuru kune hama dzedu dzauya kuti tinge tichikurukura maringe nenhau yatinayo muzuva ranhasi kuti tingawana sei oro tingavandudza sei kubata kwevacheri vechidiki. Ndizvozvo wataura shoko rakanaka randafarira kuti tingavandudza sei. Zvinhu kana zvichida kuvandudzwa zvinorakidza kuti pane pasiri kunyatsofamba zvakanaka, panoda kunyatsokuenenzerwa. Ndoda kutanga newe Joshua, zvakoshei kuti tikurukure nyaya idzi nhasi? Regedzai nditaure ndichiti takatarisa basa riri kuitwa nevacheri vechidiki, mukatarira economic side racho rekuti vari kukurira vacheri vechikuru kunge vachideposita goridhe kuFidelity. Saka zvakadaro tinoona kuti kana tikavasiya vachiramba vachichera zviri kunze kwemutemo sezviriitika pari zvino, nyika inowanikwa icharasikirwa nemari yakawanda zvakanyanya. So chivimbo ndechekuti kana vakange vatorwa vakaiswa mumainstream economy, kana vachinge vatorwa vakanzi vachere zviri pamutemo, tichaona kuti kana vachimbokwanisa kuunza goridhe rakawanda izvozvi zvakachadai, zvinobva zvawedzera kuti mari yacho yatinozowana senyika yakawanda stereki. Tsanangudzo chaiwo ari kunyatsotipa. Zvinhu zvese tinokurudzira kuti zviitwe pamutemo, nokuti munoziva kuti chipadza chekukumbira hapana ndima yaunoita nachoka, nekuti ukangoti chere muri dzanzi takuda badza redu, pamwe munenge muchitandanisana, pamwe muchidini. Ndiri kuya kwamuri baba, ndoziva kuti imimi Masibanda muri mubasa irori, imimi zvakare muri mucheri. Zvigozhero zvamuri kuona zviri kusangana nevanhu vedu ndezvipi? Maita basa MAI CHISAMBA. Zvigozhero zvikuru zvandiri kuona mukuchera medu oro mukuchera kwevana vechidiki, chokutanga ndichokuti toda kuti tibise zita rokuti makurokoza kuvana vedu vechidiki. Vana ava havasi pachikurokoza nekuda. Tichiti havasi pachikurokoza nekuda, toda kuti titendezela nezvavari kuita zvokuti kwanisa kuita a voice of the voiceless. Mutemo wedu chaiwo MAI CHISAMBA watinawo, Mines and Minerals Act, mukatarisa it was enacted in 1963 and only revised. Ngatirambe tiri kumutauro wamai. Mutemo wedu wakazovandudzwa kana kudzokororo kurevisa muna 1996. Hausi mutemo wakachinjwa. Kuti tichiona kuti tava nevana mayouth eZimbabwe, vana vari kuda kushanda munyika mavo muZimbabwe.
ndizvozvo tinozvitenda zvikuru nekuti hanzi shandai muzodya. Hatidi vanhu vanoba, hatidi vanhu vanokwenya kwenya vachifungira vamwe vachiita sei. Kana vachishanda vachiwana upenyu hwavo nechedikita tinozvikudza zvikuru. Asi regai ndimboenda kuna mai nokuti tichasvika pazvinonetsa, pazvinodini, pazvinonaka tinoramba tichingofamba. Ndiri kuuya kwamuri mai semucheri wemunhukadzi, munozvifambisawo sei? Semucheri wemunhukadzi tisu takabatana kunyanya nemayuthi nevana vechidiki ava. Tine dambudziko rakakura. Dambudziko ratiinaro nderezvekushandisa. Zvekushandisa mubasa redu rekumaina rekuchera iri zvinodhura, hatizviwani nyore. Kazhinji ndosaka muchizoona tichizotangira pasi pakuchera nepiki nefoshoro. Hazvina kwazvinotiendesa. Ndizvo asi regai ndibva ndakubvunzai mubvunzo ipapo nokuti pazvatanga kuparurwa zvaparurwa kuti imimi muri kuchera muchipiwa zita rekunge muri kukorokoza, muri kuendesa mukute kana kuti goridhe rakati wandei. Hazvisi kukupai cheuviri here chekuti muedze kuwana chekutenga? Nekuti kana muchiti hatina, tiri kutangira papiki, tiri kudini, asi pana patanzwa kuti muri kuendesa zvakanaka. Chanetsa chii? Chanetsa ndechekuti kuti tiwane yatinozoti tisarewo nayo mari yatinenge tawana ndeyekuti tiri kudya, tiri kuendesa vana kuzvikoro, tiri kugadzirisawo zvinoda kugadziriswawo pamusha. Saka zvokuti tizoenderera mberi nezvatinenge takatarisira, kazhinji tinenge takatotarisirawo kuti zvakaitawo mamainazi makuru aye tiedzewo kunosvika ikoko. Ndokuva chivavariro chedu chatiinacho. Asi tiri kukundikana nekuda kwekuti zvatinowana hazvitigonese kuti tisvike ipapo, nekuda kwekuti zvekushandisa apa ndiri kurevera mishini, mameshinari ekuti tiwane kucheresa. Ndizvozvo manyatsozvijekesa chaizvo adiwa tariri. Muri ngozvinzwa zviri kuchema-chema vana mai, nekuti upenyu ihwohwo vazhinji vedu tinohuziva, hwekuti chawawana chinongoperera muruoko, chawawana chinongoperera muruoko. Kunyange kukave kurima chaiko, kana uri murimi wokuti unorima sigore rinotevera unenge usingazivi kuti ndinodzokera kumunda here, handidini, ndoziva kuti mhuri dzinoda kutarirwa, upenyu hunoda kuvakidzirwa, mafizi nezvimwe zvese sei zvamuri kutaura zvinoda kuti zvigadziriswe. Ndombouya kwauri Joshua, toita sei manzwa chichemo chiri kutaurwa naamweni ichi kuti mari yavo inongoperera muruoko? Ndinotenda chichemo chavapa ndo chimwe chaita kuti tinge tichiuya nechirongwa ichi pano nhasi tichiti kuti vange vachikwanisa kuti vakachera vanosara neyekushandisa neyekusoti vaenderere mberi mangwana. Ishuviro yedu yekuti kana vakange vakwanisa kuzivikanwa zviri pamutemo, muchaona kuti ivo sevacheri vachakwanisa kuinda kumabhanga vachinotsvaka rubetsero yatinoti collateral yaya kana kuti kuaccessa maloans. Pari zvino havakwanisi because vakaenda kubhengi vanonzi unei chatinosara takabata or chatinovimba nacho kuti tikakupa mari iyi uchazodzora. In the event yekuti wakoniwa tosara tine chatinenge takabata nacho havana. So regedzai ndigodzoka kwauri muchikamu chinotevera kuti uenderere mberi. Vadikani, ngatisangane muchikamu chinotevera.
vadikani tinokutendai nokuti machingotandadzana nesu tiri muchirongwa MAI CHISAMBA show. Tiri kuenderera mberi nechirongwa chatiri kukotsverwa nevezela vakabatana neveoxfam. Vari kumhanya chaizvo kuti tione nguva yekukurukura. Vanga vachitandadzana nesu manzwa zvambutaurika, asi regai ndikukokeiwo kaimimo muri kutandadzana nesu. Makasununguka kuti bvunza mubvunzo, tinyorerei tichinzwa kuti muri kutigashira muri kupi, muri kuda kunzwa zvipi nenyaya yatiri kukurukura yevacheri vechidiki vasina chaipo pavanoti. Joshua Wambenge uchienderera mberiwo uchitaura kuti dambudziko riripo nderekuti vari kuita sevanhu vari kuita zvinhu zvemukoto, vari kuita sevanhu vari kushanda vakawanda, nekuti kazhinji ukashanda wakawanda unoita kunge mukadzi wechipari asingazikanwa. Handiti unenge kunhama uende, kumuchato hauende, kupi nokuti hauzikanweka. Saka enderera kumberi. Chechipiri chinoita kuti vasange vachishanda vachita kunge vakawanda inyaya yekuti vanofanika kunge vari vanhu vakavimbika, vari vanhu vakarongeka ivo pachavo, nekuti iyi nhaurwa haisi yekungoti hurumende ngaivaone. Inyaya yekuti ivo vanofanika kunge vakarongekawo pachavo. Saka muchaona kuti kana vakarongeka, maefforts atinenge tichitura kuti tiite kuti vange vari pamutemo inobudisa nyaya yekuti nyaya yatingati yelegitimacy. Patiri kuti palegitimacy tiri kutaura izvo nezvekuti vacheri vechidiki vanofanika kunge vachirekoneswa nemutemo, nekuti mambunzwa zvataurwa navasivanda kuti mutemo uripo izvozvi hauvarekonaisi maoperations, hauvatarire sevashandi sevacheri. That's why muchiona vachiti kana vakangoona beiti munhu wekuema kana kuti mupurisa wekuCID Minerals, Flora and Fauna vanotiza, nekuti ivo vanenge vachinzi vari kushanda zvisiri pamutemo. Saka ndinovimba kuti kana vachinge izvi zviri zvandataura pari zvino zvichinge zvaitwa, muchaona kuti kuchera kwavo kunenge kuri pamutemo uye vanenge vasingachatizi, uyezve vanenge vasingachanyanyi kuwanikwa vachiwanika matambudziko avari kuwana izvo. Mashoko makukutu ekurudziro kuti mukashanda zviri pamutemo hamutize. Munoziva kana mushanda zviri kunze kwemutemo, kunyange dzimwe nguva munotiza kana vasiri mapurisa, vamwe vari kutoenda zvavo kana kudoro kana kutsime motiza. Ndiri kuya pamuri vamwene. Joshua ataura kuti imimi mukarongeka munonzwanana here, nekuti muzvivhitivhiti mumapepa tinonzwa nyaya dziri kuitika ikoko dzinosuwisa. Kwatone vamwe vanofamba vachibhinya vamwe, vachiponda vamwe, vachirwa, wazoya pamugodhi wangu wazodini. Zviri kutaura naJoshua izvi zvinogoneka here kuti mukurwa ikoko, mukupokana ikoko monyatsogarisana pasi muchitaurirana kuti ngatiitei zvakadai, ngatiitei muromo umwe chete kutaura nawo? Ndinotenda mukoma Joshua, zela yapinda pakati pedu iyi ndaona sekuti uchaita mukana wakanaka wekuti utivandudze, kunyanya pakudzidzisa. Dzidziso ndiyo iri kudiwa kumakorokoza. Hatisi kunyatsonzwanana kana mukasimudza chishevedzero chenyu. Dzidziso ndiyo iri kunyanya kudiwa kumakorokoza. Atinoti small scale miners, vana ava ndo vanoziva pane goridhe rese, ndo vanoziva pane upfumi hwese hwenyika. Dzidziso ikawanikwa kuvanhu ivava, votaurirwa zvekuita kwavanofanira kunge vachiwana, mapepa chaiyo ekuti vashande vasingatize, vasingatizi mapurisa, vasingatyi, vachishanda vachizonyatsobudisa zvakanaka zvavanowana. Ndinoona sekuti tinobudirira. Mukaona vanhu vanoita sekukubatai ruoko kukutungamirirai sezvatiri kutaura pamusoro pezela, mukaona vanhu vanokubatsirai kuti garai makadai, todzidza zvakadai, todini, tinokutendai, ticharamba tidzoka kwamuri. Regai nimboya kuna Vasibanda. Vasibanda, imimi munoziva kucherwa kwazvo, kunaka nokuoma kwazvo, mugoziva zvakare zvehofisi yacho. Ndezvipi zvamungade kutiudza? Macherero ari kuitwa muongororo netsvakiridza yatakaona anotyisa. Nyika yabvaruka Vasibanda, nyika yabvaruka. Mazuva akapfuura iko kunobva vamwene ikoko kwavanochera uko kune mupurisa akafa. Zvakarwadza mwoyo yedu tese, nekuti pasi pese panga pacherwa akaita seakwevewa nevhu. Kune imwe nzvimbo zvakarinza mugwagwa unoenda kuzvishavani uko, rodhi yakangotiva. Saka izvo munoti kudii nazvo? Maita basa MAI CHISAMBA. Ini ndakazvitarisa, nharaunda yakanganisika, vana vari kuwira mumakomba.
asi tikazvitarisa kazhinji kacho tinodzoka futi panyaya yandataura yebumbiro remutemo. Ndozotenda zvakare zela nechirongwa chenyu ichechi kuti muri kutibatsira kuti urongwa huendere mberi. Vana ava vanoda kudzidza, vana ava vanoda kuchera zvakanaka, asi mukatara semufanikidzo wemapa wekushamba, mukatara iko zvinoshamba, vana ava havachakwanisi kuisa mapepa kuya kwavane atunoti ma-EPOs. Munenge muchida kuti kudii pamwe vakuchandadzana nesa vangazive? Tikuti exclusive prospecting order yokuti makambani makuru anokwanisa kutora 66,000 hectares. Zvoreva kuti vana vedu vari mabushu havachakwanisi kunopega muya kuti apa toziva kuti pane goridhe ngatichicherai. Saka vana vavodiye votonoba apa vari kuba upfumi hwavo. Asi hakusi kuda kwasati achida kukumbira tive zela nepurogiramu yamatanga iyi zvichienderawo mberi kuti vakuru vaone kuti mutemo ungavandudzwa sei kuti vana munzvimbo dzakadaro vakwanise kupega voshanda zviri pamutemo, goridhe richiuya kunyika, vana vedu vachidi vowana mabasa, atova mabasa, ndo employment yavavo. Ndizvozvo ndo vavariro yemunhu wese anoda nyika yake yeZimbabwe. Ivavariro yekuti vanhu kana toshanda mukati menyika yedu ngatishandei tichiziva kuti isusu tiri kushanda munyika yedu nhasi, tiri vapfuuriwo, tichasiyira kanhaka. Zvino kana yese pese pane makomba, vamwe vari kupinda muminda yevamwe, ndikuye kwauri Joshua, vamwe havachagarisana zvakanaka nekuti munhu akangoziva kuti kumunda kwaanangana kune goridhe watopinda ikoko. Iro goridhe racho vanoriona seiko kuziva kuti apo kana kuti vari kungoyedza, ndosaka makomba awanda? Mungazvijekese here izvozvo? Nhaurwa yemakomba awanda pari zvino ndingaitsanangura ndichiti mukatarira zviri kuitika panguva ino yanhasi mucovid munomu, mining sector ichinge yanzi inopa essential service ngainge ichiindira mberi nemabasa ayo. Muchaona kuti vanhu vazhinji nenyaya yekuti kwavakwarakwata kwakavharwa vakabva vamhanyira mumining sector. So zvazvinoreva ndezvekuti ani nani ari kupinda imomo achiti awane cheuviri. So vazhinji vachoni vanenge vasina zvishandiso zvakakwana, saka vane iya yatinoti zvinzinzinzi zvinonzi zvimagold detectors zvezve. So anonokwanisa unochitenga ongofamba achitsvaka kuti angariwana papi, nenyaya yekuti haasi kuda kuchera zvekuti ange arimo zveupenyu hwese. Anongochera zvekuti kana akawana zvimakomba 2-3 then oenda onosketa mukuto uya otengesa, haanei nekuti paachera paya pachazogadzirwa nani. So inyaya yekuti iyoyo inopa futi donzvo rekuti nemhaka yei isu tichiti vacheri vechidiki ngavange vachichera zviri pamutemo, hurumende ione kuti vangachera zviri pamutemo sei kuitira kuti nharaunda yachoni sekutaura kwamaita kuti tiri vapfuuri nanzira, vanozotevera mune ramangwana vawane kwavanga vachishanda vachiwanawo nharaunda yakanaka. Ndizvo zviri kunyatsozvijekesa, wakatsanangura zvakanaka. Noziva kuti kuoma kuri kuita upenyu kwakuita vanhu kuti vaite sekungoita sehwiza kuti bruma. Uyo akaona kuti patangwa zvitakishop aitawo iye asiri mazviri, akaona kuti vamwe vari kuchera bruma wauyawo ipapo. Asi pachirongwa chino tiri kukurudzira kuti ngatiedzei kupinda kuzvinhu zviri pamwoyo nekuti tinozvishanda nemwoyo. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani tinokutendai nokuramba tingotandadzana nhasi tiri kuya kwamuri
tiri mumasaisai yamungati live tiri kubva tauya kwamuri, asi tiri kuramba tichingokukokaika. Taurai nesu, bvunzai mibvunzo yatinogona kubva tataura kuti muri kutigashira muri kupi nekupi, toziva kuti pasi rose raakunge dunhu rimwe chete. Panapa tine nyanzvi dzedu dzatiri kukurukura pamusoro penyaya yevaya vari kuchera, vacheri vedu maartisanal miners vai vari kuchera zvisiri pamutemo. Tingatarise kuti ndezvipi zvingaitwe. Vanga vachitandadzana nesu vazvinzwa, regai ndikutendei zvakare nekuteedza Facebook page yedu. Tinokutendai, tiri kuona zviuru nezviuru muri kuteedza Facebook page yedu yenyu inonzi MAI CHISAMBA Show Official. Rambai muchifadzwa nayo. Ndiri kuuya kwamuri baba Sibanda, sezvanambotaura kuti imimi muri kunzungu nekunyimo, kuchera muriko, kuhofisi muriko, kumutemo muriko. Imbotipakurirai tinzwe zvinobatika. Maita basa MAI CHISAMBA. Takatarisana nedonzo ratachitaura pachikamu chapera kuti vakomana ava toita sei kuti vasangoti apa bhuruma. Takambonge tataura ende tichiri kuzvitaura tichikumbira iko zvinozela kuti dei achifamba nesu nedonzo irero kuti hurumende vakurumidze kuti takati maartisanal miners permits, okuti vana ava kana vaenda vawana panoziva kuti apa pane mari munda masekuru vangu mune mari, vobatana na DA, vobatana nemukuru wekanzuro weRDC, vopiwa pemiti riya, votanga kumaina zvokunzi chimainai makadai, Ministry of Mines youya, cherai makadai, apa chifutsirai makomba, nyika yoendeka, goridhe rouya kunyika. Ndizvo zvoregai ndibva ndapinda nomwe mubvunzo zvakare. Imi munozoona sei semunhu ari ikoko? Handizvo here zviri kuita vanhu kuti vazopedzisira vakurwa nemabhemba, vakutema navakudini? Munhu aziva kuti mumunda mangu ini mune goridhe, ini muridzi wemunda ndinoridoka goridhe, asi handisi kuchera, ndingadewo kupiwa mukana iwowo. Zvinofambiswa sei zvakadaro? Ndingangoona here munda wangu wese wapera kuti ana baba anhingi nana mai nhingi vese vatifararira munda mangu, mimwe minda iri munharaunda chaimo, munhanga yedzimba dzedu. Ndozviri kuitika zvatiri kuona. Ndosandati tinofara zvikuru MAI CHISAMBA nebasa guru ramuri kuita nemi vezela. Mukataura Mines and Minerals Act inotaura kuti land yakati haifaniri kunge ichipegwa nemucheri, ndeyafama. Saka zvakanaka chaizvo kuti fama akaona kuti maita zvicherwa mumunda mangu is less than 100 hectares, munhu haafaniri kungozopega paya asina kubvuma naiwe muridzi wemunda kuti chiuya tipege. Unofanira wanokumbira kuna provincial mine director, land yakati pane zvicherwa asi less than 100, mowirirana nemuridzi wemunda. Mukaona panozoya mabhemba paya MAI CHISAMBA, inyaya yokuti hapana kuteedzwa mutemo. Zvinova zvitaura nezera kuti vanhu vamayuth edu ngatiedzere mutemo, ndo panouya bhemba. Kana pamugodhi waMAI CHIUMA kuti pauye mabhemba, MAI CHIUMA havana kunyatsoteedzera mutemo weexploration kuti ndochera sei, ndodii, pane mari yakadii. Ongozomuka mangwana wangotora vanhu vongoyonzi pindai mucheri, vanhu vaya vopinda vochera pobuda mari, ndopoita makakatano. Tinokutendai chaizvo, ndinokutendai vaSibanda nokuti vadiwa tariri, regai tidzoke kwamuri baba Sibanda. Vari kuti tikateedzera mutemo, tikaita zvinhu zvokutaurirana, tikaita zvinhu zvokunzwisisana, zvino hatisisina nguva yekunzwisisana. Dzimwe nguva taakuedza kuti akushanda semhuka, kungoti chinhu chidiki diki tatourayana. Vadiwa tariri, upenyu hwakakosha, kufa kunouraya, kuremadzana kudini. Vanhu ivava vari kupondana, vari kukuwadzana, vamwe vabereki vanotori nemhuri dzavari kutarira, vamwe ihama dzenyu. Saka ngatishandidzanei zvakanaka tichiteedzera mutemo. Ndiri kuuya kwamuri vaMachuma, imi semunhu womukadzi ndoziva kuti vamwe patakataura navo vaiti basa racho nderechitsimba, nderekuita sekusandudzirana. Vamwe vanotaura kachirungu kuti mutambo tikaona tiyo vakati dzimwe nguva inoita sewrestling. Ndizvozvo here? Ndizvo chaizvo, nderemutsimba, rinoda kugwinya, haridi zinyekenyeke, rinoda munhu akashinga, rinoda kushinga MAI CHISAMBA. Pakushinga ipapo inini hangu pachangu ndichakangozvimirira, ndakangotangira pasi kusvika pandave iko zvino ndatovawo nekompresa. Asi makorokoto chichemo tichiinacho chekuti mari tinongonzwa chingonzi kutambudzwa here ipapo nevamwe vatiri kutaura kana kuti kune mabhemba, kune mukurwa, kune kutambudzwa semadzimai zveisu tinotongoonekwa sekuti hatisi vanhu. Wazopinda seiko
Mubasa iri. mubasa rechirume rakawanda varume. Ini nditori nesituation kwamataura kuti kune akaurayiwa, kune akatorobwa kudhuze nekwangu ikoko. Saka tinongochishanda tichitya sevanhukadzi. Protection chaiyo hatina. Kana ukaenda kumapurisa iko zvino vanonokuudza zvavanongokuudzawo zvokuti unotongoshauti saka ndoendepi. Ini nditori nemuneighbor wangu chaiye, maina wangu akanokanda kiti kutora kiti kuisa musaga kukanda mushafti yandiri kushanda. Zvichirevei izvozvo? Handizvoziviwo ipapo. Saka unozotadza unzwisa kuti saka zviri kunzi tishande sei, tiri kuda kushanda takasununguka. Uko hakusi kupenga here mai Chuma, nokuti katsi ingacherewo nhai, kana iyo katsi ingafunga uchi kana yapinda mugodhi ingauzive here zvemukute katsi. Regai titi kune vadiwa vatariri kuvengana pamabasa mweya wakare wakasara kare kare. Basa ratiri kutaura pano nderekukurudzirana kuti kana muri vavakidzani kana kuti muri vashandidzani munogona kuona kuti mumwe wako aita sei. Iye zvinoti ane maorganization atiri kutaura pano ari kubatsiridza. Ngatiitei zvinhu zvinobatika kwese kukandira mumwe katsi, kurwisana. Hakuna basa rinonzi rechirume, hakuna basa rinonzi rechikadzi. Isi tiri kuti zvaunokwanisa ndiro basa, zvaunokwanisa kuita, kunyange vari mai kunyange vari baba. Saka isusu tiri kuti kune vari kuchera vese ikoko, mirai neshoka dzenyu, mupinde mumutemo, muite zvinhu kwazvo, nokuti matarisiro ezvinhu zviri kuitika munyika menu, nokuti ivowo zvakare sezvataurwa naJoshua zviya vane zvakawanda zvavasingagoni kuita. Wataura nyaya yekumabhanga kuti munhu anenge aine mukute wake, asi kuti ataure kuti ndine mukute wangu ndipewo chikwereti haazvikwanise. Tomboya kwauri Joshua. Mukateerera kutaura kwavari kuita kunopa donzvo hombe rekuti sei tichiti mabasa avo ngaange akavandudzwa ange ari pamutemo. Ndichiteerera nyaya yavataura yekuti vanoshanda vari mukutya, hazvisi kushamba chete, kwese kunoitwa zvekucherwa kune goridhe zviriko. Tichinge taita tsvakurudzo taongorora kuti ndo zviriko, takabva tagara pasi tikati tingaita sei kuti pada zvinenge zvichiitika hurumende kana kuti vanogadzira mutemo vasingazivi kuti zviriko. Saka that's why tauya pano nechirongwa chanhasi. So ishuwiro yedu yekuti kana zvichinge zvaitwa zvekuti vaone kuti vangashanda sei, kana vachinge vagadzirirwa mutemo sekutaura kwaita vasivanda kuti havana mutemo unovaona pari zvino, muchaona kuti nedzimwe dzenguva matambudziko avari kusangana nawo anopera. Ndingapa fananidzo yezvirongwa zvaiitwa neRBZ. Makore apfuura yakaparura chirongwa chayaiti no asked questions policy. Yavaiedza kuti vangawana gold rakawanda zvakadii kubva kuvacheri. Saka munoona kuti mukatarira paGold Trade Act inova yacho inoregulata kutrade nekutengesa goridhe, inotaura ichiti munhu haufaniki kunge uine goridhe for more than 48 hours uchinge waribata, unofanira kunge wari disposer. Saka muchaona kuti tombotora sepaweekend toti ndaenda kunogiga Friday, kureva kuti Saturday neSunday Fidelity inenge yakavhara, inova yacho inotenga goridhe zviri pamutemo. Zvinoreva kuti inini pandichazoenda neMonday ndichange ndichinzi nditori nemhosva because ndakaita more than 48 hours ndine goridhe. So payakaparura chirongwa yaiedza kuti itore goridhe kungosvika uchingoti ini ndine goridhe rangu, havabvunzi kuti mapepa acho ndaapi, wariwana kupi, vanongotenga. Muchaona kuti izvozvo zvakabva zvapa kukura munhaurwa yemhirizhonga yaiitika musekta umu. Ndizvo rega tidzoke kwauri, nguva yedu yapera pachikamu chino, asi ndinoda kuzodzoka ndichitanga newe zvakare uchienderera mberi. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani munoshamisa,
tiri kukuonai, tiri kukuuzai, tinemi pamasaisai vakapoterera nyika yese. Tinokutendai nekutisarudza tichiuya kwamuri live tiri paMai Chisamba Show, chirongwa chenyu chinokuburitsira zvinenge zvichiitika zvichapisa panguva iyoyo. Nhasi tiri kukurukura takadzama chaizvo nenyaya yevana vedu vechidiki vatingati artisanal miners, nekuti ndo chimwe chinhu chaane mukurumbira. Asi pano shuviro iri pano ndeyekuti ngavange vari pamutemo, kuti vagomora zvakati kuti vagoshanda vakachengetedzeka. Joshua, wanga uri kuenderera mberi zvatambotora mafemasi, usati wasumudza nyaya yako, ndoda kubva ndauya futi nemubvunzo kuti tinoziva kazhinji kuti kana vanhu vakatakura zvinokosha segoridhe vanenge vakatoperekedzwa nevakapakata kuti vanowana chinovawana. Ko ava vatiri kukurukura pamusoro pavavo, goridhe iri hari kungoiswa muchibhegi here, rakutofamba kutakurwa kana mudhuku kana pai, zviri kufamba sei? Asi tanga zvako nyaya yako kwawatangira kwawanga uchipedzisa kuyobva wapindura mubvunzo. Nyaya yatachitaura ndeyekuti muchaona kuti zvakapa mhirizhonga yakawandisa mukushanda kwavanoita. So kana vachinge vaona kuti kuri kuya godhi rakawanda kudaro, zvakashatei kuti sehurumende vangogadzira mutemo unoita kuti kushanda kwevacheri vechidiki kunge kuri kunotarisirwa maringe nemitemo iripo. Muchaona kuti nenyaya yekuti vaingoti as long munhu woine goridhe ndobva zvakabva zvanyanya kukura zvokuti ini ndaingoenda ndonoshandisa chisimba ndotora goridhe ndotengesa pasina anondibvunza. So tiri kuti izvozvo in as much hurumende ichida goridhe rakadaro, zvakashatiye kuti muchingotarisira kubata kwevacheri vechidiki zviri pamutemo. Ndodzoka panyaya yamabvunza yekuti kufamba negoridhe vanenge vachiescotwa kuitira kuti vakatakura upfumi. Muchaona kuti mucheri wechidiki nenyaya yekuti haana bepa riri pamutemo rinoratidza kuti ane paanochera kwakati, anotya kuti aende kunotsvaga vangamuchengetedza besides kumapoints kwekutengesera kwacho, because pasina no asked questions policy waitobvunzwa kuti tipe mapepa ako anoratidza kuti uri mucheri ari pamutemo. So chero vakaribata kuti vaende ikoko zvinovatorera nguva yakareba nekuti vanenge vasina mapepa achoni. So vanototi iwo isu kana tisina mapepa, kana tikangoitawo tongotsvakawo vanotengesa in black market votengesera goridhe ravo ikoko zvichiinda mberi, zvinoita kuti nyika inge ichiruza mari yakawanda asingapiri. Saka tiri kuti musaruza, kuti nyika isaruza mari iyoyo, ngavachingofomaliza kubata kunoita vacheri vechidiki. Ndizvozvo, nokuti kana paine zvimwe zviri kupfatsuka zvisingafambi, vanhu vachingoti tinotambura, nyika yedu iri kutambura, upfumi hwenyika hwadzikira, zvinhu izvozvi ngazvifambe nenzira yakanaka. Ishuviro yakanaka kana iyo hurumende inozvida, nokuti hurumende yemunhuka, imi muri hurumende, ini ndiri hurumende. Saka isusu kazhinji kana tichitarisa hurumende, ngatiregei kutarisa vari pachigaro kuti ndiyo hurumende, nekuti isusu zvatinoshuwira ngazvisvike kwazvinofanira kuti zvisvike. Ndiri kuya kwamuri vasibanda panapa tiri kungotaura nyaya yemapepa, kuti vanofanira kunge vaine mapepa, mapepa akawanda ka. Kune mapepa ekuverenga, kune mapepa ekuona zviri kutengeswa, anowanikwepi? Mumwe munhu ari kutandadzana nesu angade kuziva kuti ndotangira papi, pari kutaurwa nyaya yekunzi mapepa aya, ndinotangira kupi? Kana imimi musiri kutora mubvunzewo, pamwe Joshua anogona kutibatsira, asi imi ndoziva kuti semunhu ari ikoko ndo basa renyiro. Maita basa maisamba. Mapepa ekuti munhu achere zviri pamutemo, mapepa asinganetsi kuwana zvikuru. Kungoenda paofisi iri padhuze newe Ministry of Mines, apply ukatobvunza kuadministration office yavo, vanokuudza tenga prospecting, watenga prospecting wodi uchitanga kuendera mberi wokuudza madanho okufamba nawo. Asi tiri ipapo maisamba mataura nyaya yakanaka chaizvo kuti hurumende inoda kuti vanhu vachere zvakanaka. Asi semataura namboita kuti vanhu vanoda kucherawo zvakanaka. Pane zvibangizo zvakawanda kuvana vadiki ava vari kuda kuti vachere. Sezvandambotaura nyama ipi yandataura pakutanga. Mukatarisa uko zvino vana vanogona kuenda kubhindura kuti ndoda mapepa kuti ndimaine kushamba. Onzi shamba yakavharwa pane ipiwo. Ndo panouya nyaya taitaura kuti kunose nezela iva vana
vatinavo vezela pano takati ngapave anonzi maartisanal miners permits aya asiyana nokuwana mugodhi zvinoitwa nekambani hombe zvinhu zvinogona kuti one mwana womuno muzimbabwe mwana ane mariwo shoma kana kuti mwana asina mari anongoenda kuna sabhuku nekuna da nekuna kanzera opiwa bepa rekumaina votanga kuchera zvicherwa zviya zvidi zvichiuya kuhurumende kuti vaonewo kuti vazoitawo vanhu vasamukawo mukumaina umu ndizvozvo. saka nawo takatarisa ipapo mai chisamba tinoona kuti mukatarisa vanotevera mapurogiramu emining tine vamwe vana takavarasha vana vanga vari kumines portfolio committee kuparliament musi uno vachitaura kuti mining situation yedu yakamira sei muzimbabwe nenguva dzino dzecovid nechi vachitaura zvinenge izvezvi zvibinga izvo zvikusangana nevacheri. Saka pane bill rakaiswa rekuvandudza mutemo wemines tikushaura kuti sei riri kungotenderera zela vambotiraya kuti vedu ngatigadzire mutemo hausi kunzi gojo ipapo. Tino urombo kuti vamwe vatanga takakoka vatanga tichifunga kuti vanobva vataura panyaya yemutemo chatingati vanogona kutaura polisi vabatikana zvikuru vatadza kusvika kwatiri nhasi. Tinomba kuti pane zvimwe zvikamu zvatichaita tichazenge tiine vamwe vateichibvunza kuti koimi maapapi, ko izvi zvazviri kunzai zvaapapi, asi tinokutendai nokusumudza nyaya iyoyo. Ndiri kuuya kuna Mai Chuma. Mai Chuma, mambotaura imi kuti zvinhu zvakaoma. Isusu patsumo dzedu nemagariro tinoti chara chimwe chete hachitswanye inda. Zviri nyore here kuti mukuchera kwenyu noudiki hwenyu ihwohwo, kana tichiti udiki dzimwe nguva hatisi kutaura udiki hwezera, tiri kutaura udiki pabasa, zvinogona here kuti mubatane nevamwe? Ngatimboti mazouyo kwandiri mukati Mai Chisamba ngatibatanei, indati ngatibatanei nemi, tikaita takadaro imi mukaunza kamari kenyu ndikaunza kamari kangu, hatigono here kushandisa midziyo yokutanga nayo basa, yekuparura basa? Nekuti dzimwe nguva tinoregererana kuti uyu ari kungoti nechipiki, uyu ari kungoti nechipiki, zvotora nguva. Zvinogoneka here, ndiri kukubvunzai semucheri, kuti mubatane mushande pamwe chete muchiita sehoka, kuti nhasi mambouyewo kumunda kwaMai Chuma, mangwana maenda kwaAmadhuwe, zvichidaro daro? Mazvita Amai Chisamba, zvinogoneka, asi kuti zvigoneke zvinoda takabatana. Ndakatarisa kumadzimai tinenge ndingahuti hunhu, handizivi kuti ndingahuti hunhu hwakadii, hwekudhonzerana. Tinodhonzerana kukakaterana chaiko. Sei zvakadaro Mai Chuma? Handinyatsi kuziva hangu kuti pamwe zviri matiri kuti tikadai pamwe tikazowana zvakawanda zvinofana kunge zviri zvangu. Chindini ndipo pane dambudziko, kuti ini ndizofunga kuti ndimire ndega. Ndakanga ndatozviona kuti mumasindiketi mukubatana mune mitauro. Ini hangu zvekutaura handidi, rega ndigotsvaga rubatsiro ndakazvimiririra. Rubatsiro iroro ndiripo pakuti izvozvo zvatiri kutaura kuti vana vechidiki vari kushanda vanoshanda in groups. Ndine chishuwo chekuti dai zela sekutaura kwavari kuita munharaunda mangu ini ndine vandinotoziva kuti kune vari pakati nepakati nepakati, tigone kuvabatsira. Regai ndigodzoka kwamuri, asi tichipedza chikamu chino mashoko ataurwa namai anorwadza mwoyo, kuti madzimai tichine kamweya kekudzikisirana pasi hapana kwatinosvika. Ngatiitei mweya wokubatsirana, kunyange tiri madzimai, kunyange tiri varume, kana tiri mubasa redu, kuti basa rifambe zvakanaka. Ngatisangane muchikamu chinotevera.
vadikani tinokutendai nokusarudza kutandadzana nesu tiri muchirongwa maisamba show. Tiri kuuya kwamuri live, tiri mumasaisai asi tiri kubatana. Regai ndimbotanga ndatenda dzimwe shamwari dzedu, tiri kuona vakawanda chaizvo vari kutoona chirongwa chedu vari kutedzana, asi dzimwe nguva ndongogona kuverenga mazita mashomanana, asi vamwe vese vari kutandadzana nesu. Inzwai kutendwa, inzwai kugutsikana kuti tinemi. Pano pana Mandi Mubwedza Chikazara ari kushurugwi uyo. Tina Selina Ripisai Chitapi ari kubvunzawo kuti havazotorerwi here goridhe ravo nevanhu vanenge vachida kubatsirawo. Pane Roderick Moyo ari kutiona, ari kuti pamberi nechirongwa. Tine Chirumumimba Munyika Night ari kuti tiri kutsvaka, asi zvamuri kutaura zviri kunakidza. Ngatienderere zvedu mberi. Ndoziva kuti mai mama kuda kunopedzisa. Tasvika muchikamu chatinoti kana tangobatana nepfungwa tobva taipedzisa, nekuti chiringazuva chinenge chakukwikwidzana nesu. Ndiri kutaura nezvemagurupu amamuchitaura kuti tikabatana tigone kushanda zvakanaka here. Tinogona kushanda asi pakudhonzerana ipapo. Asi tatiri kukurudzira kuti mawiri ari kuita Zela aya, ndofunga vakapinda matiri nemagwaro avo akakwana ekuti tishande tiri mumagurupu akadaro tiine mapepa akakwana. Vasina mapepa waye tinoshanda zvakanaka. Asi chikumbiro still tinenge tiinacho mugovernment, nenyaya yekuti saizvozvo tine mari inonzi iriko 20 million iri kunzi yewomen in mining. Mari idzodzo ini ndane 5 years ndiri mumining, handisati ndambonzwa kana 1 miner akati ini ndakamboipiwa ndiri kuchera pakati. Tatine makamboedzawo here kuzviteedza muchienda kumahofisi muchidini? Tine maworkshops atinosimboita tiri mawomen in mining imomo zvakasiyana siyana. Tichingoudzwa kunzi endai kumabhengi akati, tichienda asi hapana pundutso, hazvibudi. Saka tatine chikumbiro chekuti mari iyoyo ngavaone kuti iri kuenda kumaminers here, vari kuchera, kwete vane mapepa oraiti vakagara mudzimba. Mashoko akanaka eshuviro. Asi vadikani tinoti chati homu chareva mai vari kubvunza kuti iyoyo homwe iri kupi, ngaitibatsire. Chiri mumusakashaka, ngachirambe chichingozvinzwira. Ndoregai ndimboenda kuna baba Sibanda tinzwe kuti muchikamu chino chokupedzisira shuviro yenyu yamungade kuti maartisanal miners edu, ivo vacheri vedu vechidika ava vari kuita sekugabha zvofambiswa sei? Shuviro yedu isu seZimbabwe Artisanal Miners Association ndeyekuti dei Mines and Minerals Amendment Bill yakurumidza kuti yaitwa assent napresident. Ine zvakawanda zvakatinakira sema-indigenous miners. Then touya panyaya yema-EPOs andaitaurai. Tachikumbira dei kwaitwa home grown solution. Taona pangovandudzwa sei sevanhu vari munyika mavo kuti of course mutemo uripo, asi zvezvingoitwawo kune mamwe masectors zvakaita kunana agriculture, kunana command agriculture, kunana yamboitwawo command mining yokuti vana ava vanoitwa mumagroups, votanga kumaina vachikapasitetwa nehurumende kusvika vari muma-EPO momo. Kana murizi we-EPO yazouya, kana aonekwa kuti ane chinangwa nenzvimbo yavari iyoyo, vana votsvagirwa dzimwe nzvimbo sezvatungoitwawo kumafaming. Ndizvozvo mataura shuviro yenyu yakanaka, asi imi ndeuza kuti muri kutaura nemwoyo wenyu wese. Muri kuti zvakanaka kuti vana vombofanoiswa apa vachicherawo vachidini, kana muridzi wenzvimbo azouya vobva zvavo. Munozoona zvichinyatsoshandika here imi kuti vana ava vari kushanda vanyatsoona kuti mukute uzere pano, pano pane upenyu, pano ndo patingazomira? Zvingavafadze here kunzi muridzi wenzvimbo awe? Chatinoita paya kana inonzi ASM, Artisanal Small Scale Mining. MAI CHISAMBA Small Scale Mining zvinonetsa kuti asvike 150 meters basa. Sa makamana yamakuru aya, makamana makuru atinawo, vanhu vanogona kusvika 300-400 meters. Zvokuti patinenge tichimaina isi pano ndepepundutso pesustainability kuti tiwane kurarama. Saka ndioni zvakanetsa kuvana vadiki ma-artisanal miners kuti vazoende hurumende takupai apa sezviri kungoitwa kumafamu. Ndizvozvo baba vari kupa kurudziro yekuti kana vakambofanopiwa pekubata, isusu ndo zvatinenge tichida kuti kana vachinge vachinzwisisa, nekuti nyaya iri pano ndeyenzwisiso.
hapana here kurwa, nokuti hatisi kuda zvemhosho, hatisi kuda kurwa zvekurwa. Mambepa achitaurwa pano kuti vanodhonzerana, vanoitana sei, izvozvo kana zvichitaurwa mukunaka, zvichifamba mukunaka, ibasa rakanaka. Ndiri kuuya kwauri Joshua, chikuru chaunoda kuti vanhu vanzwe pakupeta chirongwa chino ndechekuti kudii? Ndinotenda chose. So ndichapa muzvidimbu shuviro yezela oro donzo ratofamba naro takanangana nevacheri vechidiki. Ndizvozvo Muchaona kuti chekutanga kana vakafomalizwa oro vakaita zviri pamutemo, muchaona kuti nyaya dzemhirishonga dzemacheti dziya dzichadzikira, nekuti tineta kuziva kuti pakati ndepaningi, unlike zviri kuitika izvozvo zvekuti hapana tinoziva kuti ndepani, nekuti vanenge vachingofamba vachingoenda, havana pavanoti pavo. Chechipiri, mukatarisa izvozvi kuti mucovid muno mining sector yakanzi ivhure, mamwe masectors akavhara, tikaona kuti vanhu vazhinji vakabva vamhanyira ikoko vachiti vawane raramo. Zvazvinoreva ndezvekuti ruzhinji rukaenda ikoko muchanoona kuti nepekuti ini ndine pangu pandakapega, munhu anongoya achichera nekuti arongoda kutsvaka raramo. Sekurudziro yakangopiwa nehurumende yekuti ma-informal traders ngavauye vachirejista, vawanikwa vachashanda munguva ino yecovid. Tinongoti naizvozvo koivava vacheri vechidiki zvakaipewo kuti mungoitawo the same call yekungoti uyai murejiste muwanikwe muchashanda zviri pamutemo. Chechitatu, mukatarira kuti matambudziko avanosangana navo ezvishandiso nemari yekutangisa bhisimusi inyaya yekuti havana choviri chavanobatisa kwavanenge vachikwereta kwachoni. Saka tiri kuti kana vakakwanisa kushanda zviri pamutemo, vanenge vakuenda kumabhanga kuya vachinokumbira mari dzekuti vawanikwa vachatenga zvishandiso, production yavo ibudirire uye ikwire, vazowana mari yekusara vachishandisa kana vachinge vapedza ma-maintenance cost avo. Chechitatu, mukatarira panyaya dze-environment dzenharaunda, tambotaura nhaurwa yemakomba yekuti vanongochera vachisiya. Ishuviro yedu yekuti kuburikidza nezvimwe zvirongwa zvatinoita zvekuvavandudza mukuziva kuti vatore mining sebhizimusi, noti kungoti kutsvaka raramo, muchaona kuti kushanda kwavo kunenge kwavandudzika. Vanenge vakuziva kuti uku ndiko kunobva choviri chedu, saka vakapedza kushandisa vanofutsira pavashandira paya posara pakanaka zvokuti vanozovewo mune ramangwana vanoshandisa. So muchidimbu tinongotaura kuti kana hurumende ikange yakwanisa kuona simba ravainaro sekuona kwairi kuita izvozvi, zvinenge zvakanaka chose kuti ichawanikwa, ichavati zviri pamutemo, imi sevacheri vechidiki chishandai zviri pamutemo. Ndizvozvo shuviro dzakanaka dziri kutaurwa, nekuti tiri kuti vese vana veZimbabwe ngavarege kusiyaniswa. Zviri kuitirwawo vamwe vari kuita izvi ngazviitwe. Mai, hatisisina nguva yakakwana, asi ndinoziva kuti pamwe mune shoko rimwe chete ramunoda kungokanda muchidimbu chinechi. Chamunoda kungotaura chimwe chete, shuviro yenyu yekuti izvi ngazvando, kana mukabvunzwa makakotsira kuti chamungangoda chii, chimwe chete chokupedzisira. Chimwe chete chokupedzisira chatinoda isu pabasa redu nderekuti kana mari inonzi chishevedzero chedu mari inonzi ngaipiwe ma-small scale miners isingakwanisi kubuda, chishuwire chatiinacho chakanyanya ndechekuti ngavatipe zvekushandisa, ma-materials ekushandisa, mishini, zvekushandisa zvacho zvekuti tibudise mari pasi igone kuenda kufidelity, nekuti hatitadzi kuzviita izvozvo kana zvinhu zvekushandisa tiinazvo. Muri kunyatsotaura semucheri, simba renyu ndorida, shuviro yenyu ndoida, muono wenyu ndinouda, nekuti kana muine shuviro yakadaro munotozviita, hanzi zvinenge zvabva mumwoyo zvinopinda mumaoko, zvinopinda mupfungwa, zvinogona kuitika. Vadikani tinokutendai notunguramba tichingotandadzana tiri muchirongwa maisamba show, umo tiri kutarisa ma-artisanal miners edu kuti zvoitwa sei. Kune mhosho dzakawanda dziri kuitika, kurwa, kupokana, kubirana, kuita sei, zvimwe zvekungotyisidzirana sezvamambonzwa pano kuti vamwe wakukandira vamwe kiti, mangwana muchazoona dzimwe nguva wakandira vamwe gudo kana zvimwe zvakangodaro-daro, asi izvozvo ndezvekungotyisidzirana. Vasibanda, chimwe chete chekupedzisira tikande kumucha. Maita basa maisamba. Chishuviro changu chimwe chete changa chichokuti tione kuti tingavandudza sei tingati ministry yedu yemines, Ministry of Mines,
kuti tione kuti maengineers edu, maworkers edu, maengineers, masurveyors vaone kuti havasi vanhu vakasiyana nemaminers, vanotori maminers sesuwo. Voita senge zvikuitwa kuna maagriculture officers zvokuti vanouya kuzobatsira murimi. Tinoona maengineers anongouya kuzosunga maminers chete, havauye kuzodzidzisa kuti maina wakadai, shanda wakadai, ita wakadai. Saka ministry yedu ikava nedonzo iro rokudzidzisa maina, vobva pakusunga maina. Ndizvozvo tinotenda zvikuru shuviro yenyu tainzwa. Asi vadikani, nyaya yanga iri pano ndeyekuti zvinhu ngazviitwe pamutemo. Hongu tinoda kurarama, asi ngatiraramei tiri pamutemo, nekuti nyika ikashaya mutemo inongoita sesiketi yakabharuka, haina kana chimiro chinopiwa pamunhu. Asi tiri muchikamu icho chino ichi vadikani, munongoziva kuti kana toita zvinoendeka, zvikuru sei tiri mumaisamba cho, chiringazuva chiye chinobva chakwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndino urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Imi mamutandadzana nesu, makasununga kutiridzira kana kutinyorera, asi tinokutendai nokunge mamutandadzana nesu. Mukupera regai nditende zvakaperera vakotsveri vedu veOxfam vari kushanda zvikuru vakabatana neZela. Regai nditende vatyairi vanga vari pano vatyaira chirongwa chedu. Vamachuma tinokutendai, rambai makashinga. Vasivanda tinotenda. Joshua tinokutendai nebasa rakanaka, ngazvirambe zvichingoitwa. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo pane imwe nhapitapi. Ndino wenyu Dr. Rebecca Chisamba.